tasvika pano nokuti Mwari wakatara nguva yanhasi kuti tisonganiswe chiso nechiso nomutumwa rugare. Asi tose hatina kunge takaziva, asi Mwari ndiye wakanga akaziva izvozvo. Mwari ndokuronga ndokubva agadzira vanhu vake kuti vaswedere pedo, ndokututa iye Mwari achiunza pano rugare. Tingati ase tinenjero kuti ndakaunganirwa, hatina kuunganirwa, asi Mwari ndiye wakaunganidza. Anzwa chirevo chake kuti chakafanira kuti chitaurwe, ndobva otora umwe nomumwe mumba make achiswededza pedo, achiswededza pedo, achiswededza pedo. Zvino une ropa rakanaka kana waswededzwa pedo. Swededzwa kuti ugonzwa ugobva woita rugare. Nokuti zvinobetsera, hazvibatsiri kungonzwa koga. Kunzwa koga hakuna mubayiro rugare. Asi kana munhu akanzwa akabva woita, anzi worarama rugare. Saka taswededzerwa pedo kuti tizonzwa. Regai mumbonzwa zvakataurwa namatoka zvakazarwa 100 anzi wakaropafadzwa, wakaropafadzwa uyo unoverenga rugare veresuo nounonzwa kana achizoti anzwawo kuti unozviita, nounoverengawo kuti kana achiti averenga unozviita. Hanziva vanombai rugare. Asi kana munhu akangoverenga koga, hanzi wakafanana nomufarisei. Kana asingaiti unotoremedza mutoro wasingagoni iye kutakura iye amene. Saka zvinoda kuti kana wanzwa wobva woita sezvawanzwa, zvabetserana. Mashoko ototi sezve namba yakati ya21 kunzwa nokuita rugare. Saka zvinoda kuti munhu anzwe agobva oita. Kana achingova munzwi koga mufarisei, kana achingova muverengi woga, nokuti vaverengi vomurayiro ndo vakanga vari vafarisei, vaingogona kuverenga nokupa vamwe ivo vasingazogoni kuutakura evamene rugare. Rugare. Saka Mwari wakanaka. Ndanga ndichinzwa mashoko achidzidziswa nokubva zvanzi navamatumba vachitaswa vanorayira madzimai, zvikanzi madzimai akanzi ichi ishe wangu. Handi mazvinzwavo ndo zvataura vamatumba, akati ndo zvakaudzwa vakadzi kuti vanofanirwa kuti murume ichi ishe wani, ishe wangu. Alright, kana mukadzi akati ndobvati indandorasadzawo rugare. Ndavika karuwanga uripinda usarasadzawo rugare. Handizivi kuti ini norega kuridya here, asi ini noridya nokuti chenoda dumbu rangu kuti rizara. Asi handizivi kuti Mwari unondipa mhosva ari pakudya rugare. Kana kuti unopa mhosva uya wakarayira kuti unofanirwa kuti uti ishe wangu rugare. Saka unopuwa mhosva ndiye wakarayirwa, wakapuwa mutemo wokunzi unofanirwa kuti uti ishe wani, ishe wangu. Unedo wavhara mota chenayo yakaita sekuti akiriniki nesangani une shuma rugare. Saka regai ndidewo yotaura mashoko okuita sekuti inotaura vakadzi. Mozva nditaura nita sekuti inotaura vakadzi, kureva kuti zvambonzi navamatumba kana munhu achingoda ropafadza ngazviise pasi omutungamiri wake ndizvo rugare. Ndozvetinotoreva izvezvo kureva kuti kana ini ndisingakudzi mutungamiriri ndakafanana nomukadzi unotitora sadza ko rugare. Rugare rezuva ndozvazvakangofanirana nazvo. Saka mutungamiriri hawani mhosva, unowana mhosva ndiwe unotitora sadza ko rugare. Rugare rezuva. Saka mutungamiri unozi uripe ndiyo zvazvinzwa hangu, unopuwa mhosva ndiwati uripe rugare. Regai timbotata mamashoko aripa. Alright, ndozozviwadzisa masi rugare verezuo. Regai ndisine zvikurayira.
Rugare. Amen. Erigandisiye zvokurayira rere. Kuti tibve zvakanaka handiti? Amen. Hatisiye zvokurayira rere. Regai tisimudze mambo. Amen. Rugare. Amen. Rugare Yesu. Amen. Nokuti ndaona kuti penika mafambiro zviri kudaita nokuita kwaita matumba kwa handizogumiri padhuze. Zvataurwa namatumba zviti ndigumire pedo. Asi kana ndikatodai inoona sokuti ndatogumira pari nani. Noona sokuti ndagumira pari nani pane kuti chero muchinda ukumba mundituki. Nokuti ukangona vanhu vofamba icharo nomukadzi wavo ndozvamakamudanira verezve. Hazvichafambi manje. Hazvichafambi. Rugare. Regai tigumire pedo. Regai nditi 3 namba yakaita 27. That's 1. 3. 20. Number 27. Mashoko John. Amen. Number 27. Inoti. 27 yoti. John akapindura akati. John wakapindura akati. Munhu haga muchiri chunhu kana asina kuchipfuwa chichibva kudenga. Imumene mose munozviziva kuti nyange tipi achifamba hambozvitindini ati Yesu. Handisi Kristu inu. Rugare. Asi kuti unotozvitiva ini ndiri pasi pavanhu ndiri asi. Rugare Yesu. Nesuwo kana tichifamba mambo handimbozvitindini Javhedhini. Handidereni. Nombanyatsa kuti ndakatumwa vakomana. Usingangodi kuteerera kutumwa kwangu manje. Gareke. Ina handichemi. Handinochemere chi. Wakandipa ndiwo unochema. Inokutungamirira ndichinda umwe achiti haafaniri ndichiti inofanira. Rugare. Nokuti vandikati handina kufanira ndakapuwa zviri chunhu. Rugare Yesu. Ndakapuwa saka nototenda nokuti ndakapuwa saka nototi ndakafanira. Chinyatso kudonza chiya chinchi ndakafanira. Rugare. Uyu achiti haana kufanira ndichiti ndakafanira. Saka shoko raMwari rinoramba ndichinda ndichibata. Rugare Yesu. Indakaona vazhinji vanoti kana evhangeri yacho kuti aini handichachozoiko. Vakomana kuchibva kudenga kunotota kukadai. Sekambodza mamashoko andakasongana nawo. Vakomana vanapita vakasungwa ndokuisa mutongo. Tanzi ndokubva varovwa ndokubva vaifamba vanga pamiri yavo. Hanzi chifumi chamangwana manje. Vakanga vachiuya kuzovadongorera vakavadongorera kuvaona kuti vakomana vakarwadziwa. Ndobva vati vakomana makarwadziwa zvikurimi saka tokubudisai vakati mungangotibudisa kogere musina kumbotitonga. Tinofanirwa kutongwa. Vakati bodo takakurovai vakomana chibudai. Vakati musina kutitongere. Ndikanzi nota tichindai. Vakomana vakati vahora savaramba chibudai ngatibude vakomana. Ani ndokubva vabuda kudai. Ndobva vamanya muchabva kudenga tinopinda namatambudziko mazhinji vachisusa maoko avo vachitenda kuti takaroverwa shoko raMwari. Iwe unoramba kuroverwa shoko raMwari uri chiivo zvakiwo. Kana kuti unoramba kutukirwe shoko raMwari unopa vanhu. Vamwe vakatoriroverwa, vamwe vakasungwa, vamwe vachitukwa, iwoti handitukwa. Kadaya pano pashoko raMwari takatoira kutukwa izvi. Rugare. Chakafavarira pashoko. Chakatorivingira kutukwa. Right? Hanzi kuti pasasi. Number 28 wachi. Imi munondikuburira kuti ndakati. Handisi Kristu ini. Asi kuti ndakatumwa pamberi pake ya. Unomwenga ndicho chikomba.